tanzwa mhereka akachiona vanhu vakafere vanga vachimutandanisa vanhu vakaedza kumubata asi anga kutomhanyisa mukoma wake kuti achida kutomubayawo futi nebanga saka ndofunga imhepo hatizivi kuti chii chamubata mukoma wake. Tiri kuno kwaseke munyaya inovhundutsa, nyaya inorwadza. Pane murume azviuraya panzira nebanga. Vatataura navo vanoti vanzwa rusha achitomhanyisana nemukoma wake uyo waanga achiti nhasi handifendeka. Vatauro zvakare vachiti munzvimbo inoyi murume uyu muenzi akatoshanyira mukoma wake, asi nezuro zviri kunzi akanwa poison akanoponera kuchipatara. Kubuda kwaita kuchipatara nhasi ndipo paazozvicheka nebanga. Vanhu vatataura navo vati zvinhu zvinovhundutsa, zvinhu zvinotyisa, uye nharaunda yavo inoyi yakutotyisa kuziva kuti kunombo munhu azviuraya nebanga, azvicheka pahuro. Tasvika mhomho yevanhu vakaungana, mutumbi usati watakurwa, mapurisa anga aripo. Vazhinji vavhundutswa nezvavaona, kunyangwe pazovhurwa mutumbi. Zvinonzi izvo mai guru vake ndivo vazotora jira vakafukidza mutumbi uyu. Svika zvaitika tanga muchingonzwa kuti mukomana azvibaya nebanga, asi anzi atanga kuzvibaya kutodimbura karibhuki apa kupaura, atanga kuzvibaya mudumbu, mapanga akatowanda. Vanhu vakaedza kumubata asi anga kutomhanyisa mukoma wake kuti achida kutomubayawo futi nebanga. Saka ndofunga imhepo hatizivi kuti chii chamubata mukoma wake. Akazama kuda kuzviuraya nezuro ndobva zvaramba, nhasi adzokorera kwakuzvibaya nebanga. Kuchipatara akanga aendeswa nevanhu mushure mekunge anwa poison achibva anorapwa. Kwakudzokorora zvekuzvitapedzisa upenyu nhasi. Muri kureva kuti uyu azvipfudza upenyu hwake kuno kunzvimbo kuno kumuenzi. Vari kuti vanoti anogara kupi, mukoma wake ndiye anogara kuno, saka anga ashanyira mukoma wake. Mukoma wacho ambotaura here kuti munin'ina wake uyu abva kupi, akabva kupi kwaanoraramira ari? Tinokwanisa kutaura naye semunhu anga akubatikana nezvinhu zvazvakuitika. Tinokwanisa kuti titaure naye kuti chii kubvira nezuro pakuzoti munin'ina amwe poison. Azofukidza mutumbi uri panapa uyu ndiani? Tasvika maiguru vacho vanga vari panzvimbo ineyi, vanofanira kunge variwo nekuti mukoma namaiguru vese vanga vari panzvimbo. Chaitika pana chanokwanisa kuziva, ndangosvika ndibva kubasa but ndaona pane munhu achinzi azvicheka nebanga, but machekera azviita nebanga ndokwanakwanisa kufonera member chaji kwamakoni ndibva ndipa nhamba dzekudema kusvika ndazofonera vanhu vekudema. Ndozvandakwanisa kuona, hapana chimwe chandinoziva kubva ipapo. Hapana here wamambotaurawo naye kana vehukama tanzwa kuti mukomana uyu anga pane mukoma wake aripo? Mukoma wake aripo, tamubvunza mukoma wake ari kuti anzi akamwa poison zuro. Nhasi ndo paanzi abuda achikumhanya achita sei. Saka abva mhanyisana nemukoma wacho achidzingirirana. Mukoma wacho angada kutobayiwa nebanga kusvika azosvikawo ipapa. Vanhu vangachiona. Ini handisipo, handiri kubasa. Azongosvika yanyaya kusvika ndazofonera member incharge kuti vauye kuzotora munhu. Muchitaura nemukoma wacho ari kuti munin'ina wake akakura zvakadii uye ane mhuri here? Ndichitaura nemunin'ina wake ari kuti iye ane 33 years asi mhuri handina kunzwa kuti ane mhuri here. Semunhu hanzi akanga ashanya akauya nezuro anga akasingagari kuno. Vari kuti aigara kupi? Ipapo handina kuzonyatsonzwisisa kuti kwanyatsogara ndekupi, asi vaiti akauya nezuro. Mukoma wake atsanangurawo here kana paine zvinhu zvaataura zvaita kuti asvike pakumbonwa poison uye pakutora upenyu hwake? Ini semanzwira ndiri kuitawo kana kuti chiri chokwadi ndiringonzwa kuti ari kuti anzi akati ndiri kusonwa. Saka hauzoziva kuti ari kusonwa nani kana kuti chii, I don't know. Mukoma wacho atsanangurawo here kuti vamwe vanoti munhu vakadaro pamwe anenge ane zvaari kutora
zvinodhaka kana chii, munin'ina wake kuziya kwake anga achitorawo here zvinhu zvakadaro? Asi nyaya iyi manje inenge yakutoda iye muridzi wenyaya achitaura seanoziva hama yake. Ini handimuziva, nditori umu stranger. Chiitiko ichi chakubatai sei? Chiitiko ichi chandibata zvandirwadza nekuti mumusha medu matakagara, saka zvatondinetsa kuti munhu anozvicheka nebanga kunge huku. Ini handa kufara nazvo. Hasa zvamboitika since mumusha munomu kuti munhu anozvicheka kunge huku. No, zvatondivhundutsawo, kana neni ndatovhunduka. Ndosaka ndafonera memba inchajoko kwamakoni akazondipa nhamba dzekwa dzekudemo. Ndatorwadziwa nazvo zvinhu zvatoitika izvo, handa kufara nazvo. Kuti nditi chii chaitika, zvakutoda hama dzacho chaidzo kuti dzinyatsotaura kuti zvakafamba sei. Inini ndangosvikirawo njono zvakadai, ndangoedza kubatsira kuti polisi uye. Handina chimwe chandikati ndingakwanisa kukomenda ipapa, but komenda wanda ndarwadziwa nezvatoitika kuti musha uyu zvisina kumira mushe zvatoitika izvo. Isusu zvaitika ndezvekuti tanzwa vanhu vachikuita vachishedzera, but patazovewo tichimhanya tichitiyo kuzoona zvikuitika, ndo patasvika mukomana ari pasi achitoita achitopauka kuratidza kuti munhu akuita akufa. Patabvunza zvaitika zvikanzi azviita azvicheka nemapanga, but zvinhu zvatishamisa kuzi munhu atatomboona ari pachiarea chinochi, but tazonzwa kuti ari kuti hanzi anga achiona vanhu vakafa here vanga vachimutandanisa. Saka zvinhu zvazotiita zvatibvunduza tese kuti kwari kunzi ari kuona vanhu vakafa sei, but vari kuexplain kuti anga ari gweja, so maybe anogononga akauraya vanhu kwanga ari. Ndekupi kwaari kunzi anga ari gweja achiita? Should be kujumba, asi kunyatsoziva zviri, but angonzwa kuti anga ari gweja. Saka asi kunyatsoziva kuti pamwe akatouraya vanhu pamwe last because anangova auya muno munharaunda asi sekumwe. Saka tatoshamisa kuti chii chikuitika kwaari. Maybe because isusu chazoitika ndechekuti tanzwa mhereka achinzi ada kuuraya mukoma wake achiti handikwanise kufa ndiri wani. Ndo zvinhu zvativhundutsa kuti anoti akwanise kufa ari wani, asi mukoma wake vari munyaya here futi. Tinoda kuzozvitsvaga zvedu but hazvinzwisisiki. Saka zvinokubatai sei? Tikoti uri mukomana wechidiki. Isusu zvinotibata nekuti teta kuona senyika yakusvika kumagumo, uyezve tinenge tavhunduka munharaunda medu mune matoshata kana muchinge madaro, nekuti akasiri kuke kuchanga zvichiitika. Pane vana futi vakatombowira museptic tank vachizama kubatsirana. Saka itoriwo nyaya futi kuti teta kutoona kunge munharaunda medu maita mashata. Banga rinorwadza chokwadi, banga rinorwadza. Kana wakambocheka uchicheka mavheji unotozvinzwisisa kuti banga rinoita rinorwadza. Kana chipikiri chaicho chikakubaya gumbo chaivo unotonzwa. Saka kuzozvicheka pahuro manje unotoona kuti pakashata. Mweya wetsvina hazviitike normal, it's demonic, it's satanic. Saka unotoona kuti kwakumagumo uyezve mweya wetsvina inenge ichitungamirira. Akauraya vanhu, itedza kuti akauraya vanhu kana kuti ngozi idzinzi. Mukomana ndakatongodedzwa achinzi anwa poison nemusikana wepanext door maneighbors angu ndiri paimba ichi vari paimba ichi saka pandakadedzwa achinzi anwa poison ndakasikomubvunza ndikati chii chaitika kuti usvike pakunwa poison. Saka akatanga kutaura kuti ndandichitima munda poison ndaidiwana maiva ndandichitimbira chichipa tisitaitoona kuti kunyepa kwaita. Saka takazoita ngomaidzana nekumupa mvura, ndakatomupa 3 migomo yemvura ndopakasitanga kutongeka kuutsa. Asi takatarisa takaona kuti poison antonanga asinongoinyorepo, maybe akanwa shoma Saka ndobva tazosvika pakuti ngatitsvagei motikari pamba pagogosho paangauye vanga vasika. Saka takazotsvaga mota toenda naye kuchitungwiza. Tasvika kuchitungwiza akabva atoita munhu ariraita ari mumo, kubva atoti ana gogo ngatitevere kumba toziva mangwana mvura yamandipa iye ndatouraiti. Ndibva tatoudza munhu tati hai, ndibva tadzoka naye taitotaura nyaya, but aingoti mota ikati fambe kuda kumira zvekuda kutiza kuti ndiri kumbira risesi. Saka azouya indakambosiyawo vapamba kwavo indibva ndienda kumbokuno. Saka mukoma wake anotaura kuti hanzi akanga akunotombombaya nefo manheriwa. Ndobva vazomboenda uye ndofunga kwaakanoereswa ndobva vodzoka mubhazi. Saka zvamakusenana ndinochandoziva ndandamukira kubasa. Paakanwa poison aitaura here kuti chii chamushungurudza kusvika pakuda kuzvitorera upenyu?
Ndakatomubvunzisisa zvakanyanya ndikati maloni chicha kunetsa kuti une poison. Saka ingoti handina kunwa ndega asi ndaisirwa namai vanditora vachiti nditimbe mumwe. Akatotaura mai honesta ravasinei kuti hatina kutozvibata. Saka aitaura nyaya dzakawanda dzekuti ndakaita betting ye9,000. Saka ndakanyepera vanhu mari ndasina kuihwina ndichazofambira mapepa zvacho. Aingotora mastatement akawanda. Saka tiinaye kudaro aingotya achiti hakuna madhikazi. Saka musikana wakanga ainaye akatanga kumbvunza kuti kumberi uku hakuna masango ere ndikuda hangu kunorara kusango handisida kurarama. Saka takati angomukamufota achiti akati tunimetsi wombopinda mutoileti magogo ake udzoka. Saka aingotaura zvamastatement akasiyana. Tikati hapana here mhosva yokufunza runogona wakaita sei wakaita yorutiza chinditaurira. Maiguru wako akatombosudurwa akati gogo ndimunhu mukuru ndomubvunza imumusofte but anga asingataura ingoti poison ndaisira asi maonere edu haimbobva nepoison korobhura anwa poison zvikakura anofanira kunge akangonwawo tushoma asvika pamba asi munhu akairadza kuti ari nyaya dzake because aitya achitobvunda ndikatotuma mwana kuti enda nomutorera bhachi kumba kwamutaenda naechipata tamotikari akatoti gogo ndakubiswa chioil bhatiresi aibva kupi paakauya kunoku? ainzi anogara kukorobhura ndikuimba ibaba kukorobhura kudhuze nekukwadzana. Asati auya zvanezuro maizivana naye here? Munhu ainwa doro here? Munhu aiputa here? Munhu anga akaita sei? aiwa ndasingazivane naye ndaingoziva kuti akangonzi muzukuru weneibha pane musikana akatoenda unomutambira palong range ambuya vacho ndo vakatofona kuti mutambire edu pakutambira. Saka musikana wenyaya dzaaitaura naye achibvunza kuti poison inouraya zvemaminitsi mangani ndiye akazotya ndobva ati mukomana kuti naye anga ane chigubu muzukuru wamaimishi asi anenge anwa poison. Saka tasvika ndikangotanga kungoti cherai mvura ndichimupa mvura iye ndichimupa. Saka paakanwa mugomo 1 wakatopera wechi2 ndopaakatanga kurutsa ndobva tatoshingirira tikati mupiwa chipiriti ngaachienda kuchipatara. Muri kunzwa sei nezvataona panapa nhasi? Ndarwadziwa tabatikana nazvo ndati kana vari vana vadiki kana iri mutoriro kana kuti vane zvimwe zvavanoita kuti vari ngavazopindira kunaa. Ndarwadziwa ndatomhanyirwa nevana vechimukomana waya azvicheka ndabatikana hauna hako zvaungaite semunhu wamarwadza zvinorwadzi rufu rwakadaro rwarwadza kana vana vaine zvavanenge vachibata kana kuti iri mhepo matinga vazopindira masvikendiro muupenyu hwevana vadiki. Ndarwadziwa Pastela Murusha musakanga nokuita subscribe uye tinongoramba tichiuya kwamuri kuti kunyangwe upenyu hwarema pane zvinenge zvanetsa tsvagai wekutaurirana naye nokuti kutora upenyu hwako munhu hakuna zvakunoyamura kunosara kuchirwadza